Uyai mupfumire ngoma yarirai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Arira ngoma yana mai wavuyi simukai mubvumire ngoma yarira. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Sino Isusu. Tinamutenda. Tiribana. Wanowombera. Pasatino. Pasatino. Tinamutenda. Yes, Lord. Yes, welcome everyone. Good evening. Tinokuchingamidzai mose kwamuri ikoko. We greet you all in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Tinokukwazisai chose muzita raBaba remurumbwana neramweya anoera. Chatingakukumbirisai hama dzangu vese vapinda nevose vari behind the scenes. Could you please confirm if you have the sound okay? Kana muri kutinzwa zvakanaka, zvingatiitira zvakanaka mukakonfirma kuti tizive kuti tiri kufamba pamwe chete. Just confirm if you have the sound so that we know we are journeying together. Tiri kufara manirano kuwa pano. Apota uya pamunamato uno. Please share. Please try and share the link that you have with your friends on your social platforms, TikTok. Just share wherever you can be able to share. Just remind them that we are here to praise God. It is indeed a wonderful evening for us all. So we are here. Let us bring another song here to call to worship. Then we can come to a point when we start to welcome everyone. Let me invite. We are going to sing a song here. Let me see if we can have a song that we are going to sing, just to invite you all to come to join us. Come, all you people, come and praise your Maker. Uyai mose, tinamate Mwari. Oh, Uyai kani. Uyai mose, tinamate Mwari. Uyai mose, tinamate Mwari. Uyai mose, tinamate Mwari. Uyai mose. Uyai mose, tinamate Mwari. Uyai mose, tinamate Mwari. Uyai mose, tinamate Mwari uyu. Uyai mose, vakatukwa. Uyai kani, tinamate Mwari. Uyai mose, tinamate Mwari. Uyai mose, tinamate Mwari. Uyai
imi makatsamwa uyai Mose tinamate uyai Mose tinamate Mwari uyai Mose tinamate uyai Mose uyai Mose tinamate Mwari uyai Mose tinamate aiwa uyai Mose hallelujah uyai Mose imi makadzvanyirirwa uyai kuna Jesu imi munochema uyai kuna Jesu imi makarambya uyai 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 Mose ona munomirire iko manyai munomirire iko manyai munomirire iko kure manyai kani manyai Mose ora mai weru atano uyai tinamate Mwari Baba dati uyai tinamate Mwari Baba uyai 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 kani wo uyai Mose one mi wapui unomirire iko kure munguwa yakaoma kudai uyai kuna Jesu uyai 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 timunamate uyai Mose ari ku Zimbabwe dati uyai tinamate Mwari Baba uyai uyai tinamate Mwari kani uyai uyai tinamate Mwari kani uyai Mose munguwa yakaoma uyai kani chiro chichirema uyai kani tinamatire nyika uyai tinamatire nyika yedu aiwane vakasungwa muri mumatirongo imona matai Mwariwo anosunungurawo namatai Mwari kani uyai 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 kaniwo vari kumashifiti tinamate Mwari kani uyai kani timunamate uyai kani timanate aiwa uyai Mose mabasa chinetsa uyai kani tinamate uyai uyai anoti uyai Mose imi makaremerwa Jesu anokoka anoti uyai kwandiriwo o musambo chema musachema uyai kuna Jesu uyai kani uyai uyai timunamateo ari kurwara kani Jesu anorapa ari kurwara Jesu anorapa ari kurwara Jesu anorapa chiuyaiwo dati uyai aiwa chiuyai uyai uyai timunamateo uyai uyai timunamateo kokai vamwe daitai vamwe vakasungwa kokai vamwe timunamate uyai Mose Yes. Tindongo yacho yoyi. This is the hour. This is the hour of praise. The hour to come and praise the Lord. So you are invited. Invite others to come. I hope sound has been confirmed. Let me double check if that has been confirmed. Please, if you have not confirmed the sound, do so. Just write to say sound is okay.
That is very helpful. Now let me ask Mrs. Shanganya to welcome those who are already here and those who are behind the scene. And then we continue with our prayer and praise. Like I said, keep sharing. Throw the link into your other WhatsApp groups just to say, please, this is the time to pray. Amen. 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 We want to thank God. You are all invited to come and praise the Lord. Hallelujah. We welcome you all to this prayer and praise. We have Evangelista Mats. Hallelujah. Abigail. Greetings, praise the Lord. Judith Kandiwa, good evening. Rev na mama neungano yose tasanganiswa. Patience Shibanda, we can hear you loud and clear. Thank you very much for confirming sound. Mavis Juke, maskwera seiko baba na mai na gogo. Aiwa taswera tinotenda munyasha dza Mwari dzinotichengeta nguva dzose. Mavis Juke 100%. A girl. Amen. Poshia Chawatama. Greetings baba na mai and the entire team. Gogo, it is nice to see you. Makatendeka Jesu. Sound is very clear. Kuzansi. South Africa. Thank you very much for confirming. Aiwa takasimba kana makasimbao. Patience Shibanda. Thank you, my youth song. UMYF. Uyai male say tinamate Mwari. We thank God. Fari Vivian. Tauya uyai mo se zvino. Anti Birmingham ko. Chua uyai come and praise the maker. Primrose Nyakushowa connected. Anti W ko jiri say. Antifari, hello moms, hello everyone. Aiwa tinotenda Mwari. Reverend Kadzere, thank you Rev na mai na gogo for blessing us again in such times. Hallelujah. Makasimba ere Reverend ku riding. Tinowimba makasimba ikoko. Judith Chikandiwa, uyai mose tinamate Mwari chokwadi. Come you and praise the maker. We thank God. Abigail, sounds good. Thank you very much for confirming sound. Mavis Juke, sound clear. Thank you. Judith Chikandiwa, uyai mose zvino. Hallelujah. We greet you all those who are behind the scenes. May God bless you, and let's come and praise him. Thank you very much. Thank you very much. We are going to sing again as we start to praise. I am going to make use of my brother's lead song here, which we are going to all join, sing along with that song and praise the Lord, asking that the Holy Spirit come down to us. Holy Spirit, come thou fount of every blessing. Uyai mweya wakachena. Uyai kwangu nasi uno. So we all need the Holy Spirit to be with us. Nobody wants evil spirit to follow her or him or to haunt them. All we need is the Holy Spirit to follow us wherever we are, follow us wherever we go. Even in our workplaces, when things are not good there, invite the Holy Spirit. Call upon the Holy Spirit. So Brother Tazua, lead us in this. We are mweya wakachena. Uyai mweya wakachena. Uyai
nyasha dzenyu dzokashira miri yese yeupenyu. Moyo wangu wakaneta unodisa kuponeswa, unonyanya kutizira kune uyo anenyatwa. Torai moyo wangu baba uite wakanaka, nyasha dzenyu dzokashira miri yese yeupenyu. Moyo wangu wakaneta unodisa kupone, unonyanya kutizira kune uyo anenyatwa. Torai moyo wangu baba uite wakanaka. Muri mukuru, muri mukuru, simukeona maimfame na yongoma muri mukuru Jehova muri mukuru Amen. Amen. We want to come before the Lord now in prayer. We want to come before the Lord in prayer. Let us pray. Gatina matei kuna Mwari. Mwari Baba, our Heavenly Father. Tinokutendai nezuva ranhasi. Zuva riri masikati kune vamwe. Zuva riri usiku kune vamwe. Zuva riri mangwanani kune vamwe. We want to thank you for this wonderful day. To some it's evening time. To some it's afternoon time. To some it's early in the morning. But we all come together, Lord, to praise your holy name. Because we know you are holy. We know you are good Father. We know you are gracious to all of us. Without you, Lord, we are nothing. Because we all remember that we are a creation takasikwa nemi Mwari. Naizozvo we belong to you. We are attached to you. When we decide to move away from you,
Lord, we make ourselves orphans, even though we may claim we have parents. But we make ourselves orphans. Nguwa zhinji yatinosarudza kubva panyasha dzenyu tinozviita nherera. Tinozviita nherera, ndosaka kunyangwe vazhinji vasingakunamatei, kunyangwe tinavo vabereki, pamwe pacho tinotadza kuvachengeta nepamusana pekuti tinenge tichiti hatigone. Reason yacho iri yekuti takabva pamuri. Kana tiri pamuri tinogona kuchengeta vabereki. Kana tiri pamuri tinogona kubatsira vanoda kubatsirwa. Asi kana tabva pamuri zvinotiremera. Nekuti tinenge takanganwa kuziva kuti you are the source of everything. So tinoda kukunamatai tichiuya kwamuri tese umwe neumwe sezvaauya. Tinouya from different walks of life. Tiri kubva kwakasiyana siyana. Upenyu hwedu hwakasiyana siyana, manidzi edu akasiyana siyana. Asi imimi munoti huyai kwandiri zvakadaro. You invite us all to come. You invite us to come as we are, because with you nothing is impossible. Dai taive isu taizovingwa nevanhu vakatakura matambudziko akasiyana siyana, taizoti izvi handizvigone izvi. Asi imi Mwari, because you are God. You are Jehovah Jireh, the provider of everything. Munoti uyai mose, uyai makaneta makaremerwa, ndinokupai zororo. Naizvozvo tiri kuuya manherano Mwari ndichiti tarisai vana venyu, umwe neumwe sezvaanouya. See us, Lord, as we come to you, as we are. Vamwe tiri kunamatira dzimba dzedu dzisina kumira zvakanaka. Vamwe tiri kunamatira mabasa asina kumira zvakanaka. Vamwe tiri kunamatira mabasa aripo asi asingashandike. Vamwe tiri kunamatira mabasa asipo kuti agovapo. Naizvozvo tiri kunamata tichiti Mwari, pamunenge muchikomborera vamwe musazondipfuurawo. Pamunenge muchikomborerawo vamwe musazopfuurawo avo vari kuuya kunemi. Nekuti waziva kuti kwamuri ndiko kune upenyu. You are the source of everything. Tinokunamatai Jehovah. We ask you to bless each and everyone who has taken time to be on this prayer and praise hour. Kuti Mwari vawane chavanoropafadzwa nacho kubva kwamuri. Kuti kuri kurapwa kwemwiri inorwadzwa nezita raJesu, we pray for those who need healing in their bodies. Kuti kuri kurapwa kwemweya iri kudzungaira, Baba tinonamata for the spiritual healing. Kuti iri misoro yakatendereka, misoro yakatenderera isiri kudhonza, isiri kutora zvakanaka, we pray for psychological healing. Nekuti imimi muri Mwari. Father, bring us together, hold us together, bind us together with those cords that cannot be broken, because we are your children. Tiri kunamatira kunyange vakomana nevasikana vari kudzedzereka munguva ino nemupasi rino, who are directionless, young people who are stumbling and falling. Your word says, if they wait upon you, they will renew their strength. Kuti kuine vakomana nevasikana vari pamunamato uno asi vari kudzedzereka neupenyu, Father God, I pray that you renew their strength in Jesus' name. Ndiri kunamatira mamarriages Mwari ari kusheka nezita raJesu. Ndiri kunamatira baba vari kunamatira mamarriages asipo nezita raJesu. We pray for marriages. We pray because you are God. You are God of all impossibles. You know there are good men out there who are looking for women. You know there are good women out there who are looking for good men.
So mweya wenyu ndiye ruvheneko. Kana manamatwa munosanganisa vanhu. Kune vanhu vari kufamba vachiti mazuva ano hakuchisina vanoroora, hakuchisina vanorooreka. Variko. It's only that when the Holy Spirit mwauya mweya wakachena, mabvisa confusion, mabvisa distraction, vanoonekwa, vanooneka. Ndiri kunamata Baba kune loser faith, those who have lost faith tonight. That there is faith, there is hope in Jesus Christ. So I am praying, Lord. Tiri kunamata pacho Baba, we are failing to receive what we are supposed to receive because of other issues within ourselves. Vamwe hatigone kukanganwira vanotitadzira. Vamwe hatigone kuregerera. Naizvozvo, if we pray and pray and pray and pray, our prayers are in vain because of other things that are blocking our prayers. So we are praying, Lord, that you remove all those things in us. Visai Mwari, visai shungu, visai hasha, nezita neropa ra Jesu. Nekuti zvikagara matiri zvinotadzisa makomborero munesu. Ndiri kunamata Jesu, ndiri kunamata. Ndiri kunamata nekuti mweya wenyu uri kutaura kuti zviriko, variko, vari kutambudzika zverudzi irworwo. Asi we rebuke this in Jesus' name. We rebuke, oh Lord, kuti vose vari kutambudzika, vari kushushwa nemweya yetsvina, vari kutambudzwa, vari kundundurudzwa. Tinawo vamwe vari muzvipatara, vari kurwara nemweya yekuteererwa, mweya yekutumidzirwa. The spirits which are just sent from somewhere else. Because there are evil people out there who are using magic and all sorts of things just to harm other people. And we are rebuking in Jesus' name. So that those vakasungwa, like vana legion, pfura ina ikoko Jesu, zuva iroro makapfura wani nekunana legion. Where legion was suffering, you walked through that village and you freed him. You freed him. So I pray that you free those who are in bondage of evil spirits that are troubling them. They can't sleep, they can't go to work, they can't do things on their own because they are haunted by evil spirits. I pray in Jesus' name. Some are haunted by laziness. They can't work, they can't do things because they are lazy, just still being lazy. I pray for their strength, that they wake up, they walk the next morning feeling strong in Jesus' name. Lord, you are the provider of everything, that which is physical and that which is spiritual. You are the provider. So I pray that you see us here in this prayer and praise and bless each and everyone who needs a blessing. In Jesus' name I ask. Amen. Yes, so we give glory to God. Amen. I know that there are people who have celebrated birthdays before, or on, if there are people who have their birthdays, you are free to share with us if you have got any birthdays to share with us. Please write on the platform so that we can celebrate with you, even if you can share later on, but we are celebrating with you because the word of God rinotidzidzisa kuti kana mchinge makomborerwa musazokanganwa kutenda Mwari. So many times we are just cautious or mindful of just asking for better things. But when we are blessed, we don't sometimes take time to say, thank you, Lord. Amen. So we just wanted to sing with you and those who have had their birthdays. Happy birthday to you.
whether you have a birthday that is coming soon, we want to celebrate with you. Amen. Maybe hauna anozokuti happy birthday. It's good for this song just to ring in your mind that I was, somebody celebrated with me. So this is the praise we want to do now. Yes, ngatimbokufarirayo kaimimi maita my birthday. We want to rejoice with you. Happy birthday to you. Yes. More blessings to you. Yes, that's all we can say. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, Happy birthday to you. it's your day. Happy birthday to you. Hallelujah. Birthday to you. Oh, it is. It's your beautiful day when you were born. This is the day you remember the day when you were born. Aywa. This is the happiest Yes. day of your life. Give glory back to God. That day when you were born. Yes, isn't it wonderful? This is the happiest Hallelujah. day of your life. Oh. Oh, that day when you were born. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Yes, God loves you. Happy birthday. Inyasha guys. Happy birthday. Kuramba makore achingoturikidzaniswa. Happy birthday to Inyasha idzi. Happy birthday to you. Hallelujah. Happy birthday to you. Farahako. Yes. Kuomborerwa. Smile. Ati farahako. Rejoice. Kuomborerwa. Iwe hama yangu. Farahako. Kuomborerwa. Aywa. Farahako. Warupa panzwa. Aywa. Ati farahako. Yes. Rejoice in the Lord. Give it glory back. It is by the grace of God. Yes. Yes. It's a blessing from God. That's all we can say to you. Nothing else we can say. Just wishing you many more returns. Oh, many more, my brother. Yes. May that year, Lord, bless you. Yes. May that year, That's your message. bless you. Take this message home. May that year, Lord, Praise be to God. bless you. Ah. May that year, Lord, bless you. Mwari ngava kupa mari. Mwari ngava Kukomborere, iwe hanzvadzi Mwari ngava. newe mukoma wangu. Aiwa Mwari ngava. Yes. Kukomborere. Many more years to come. Many more blessings.
Yes. Many more blessings. Wishing you good health, That's all we pray success, for. Yes. All these and prayers peaceful are for life. you. Hallelujah. Amen. Amen. Those are the prayers for you. So God bless you. God bless you. Amen. I want to share something here tonight. Always God is sharing with us his promises in life, in our lives. I've got the message to share tonight, which is about forgiveness. Kana kuti forgiving others. Amen. Kakawanda katinongoda kuregererwa. Asi kari kashoma katinoda kuregerera. Kazhinji kacho, we want people to forgive us because we know we make mistakes. But kashoma katinozoda kuregerera vanotitadzirawo kana kuti vanomekawo my mistakes. So God has got something to share with us tonight. And I'm going to share his word, not my word. If we read Mark chapter 11, verse 25, it says, when you are praying, if you are angry with someone, forgive him, so that your Father in heaven will also forgive your sins. Amen. Zviri nyore chaizvo kuzvandataura kutsvaga kuregererwa, asi isu tisingadi kuregerera. Zvinozoita kuti tinoda kunamata futi stereki, kuva vanhu vari so prayerful, isusu tiri bita. Amen. Kutonamata, kutonzwa munhu achitaura kuti handidi zvekuchataura nawo vanhu ivavo, ndozivana naMwari wangu tiri tu. Saka ndichatora nguva yangu zhinji ndichitaura nani naMwari. I will take much of my time praying to God other than talking to people who have wronged me. Amen. Because they are now my enemies. The word of God is saying, when you are praying, if you are angry with someone, forgive him, so that munamato wako unova munamato. Amen. Ndofunga Mwari vari kuda kutidzidzisa chinhu chikuru. Chimwe chacho chinogona kunge chiri stumbling blocks muupenyu hwedu. Stumbling blocks for our success. Amen. Because we don't know that we have the key ourselves. Hallelujah. You are troubled. Why am I not successful in my life? Why is this happening to me? You are always asking the question. I talk to people. People don't do any good to me. You start to ignore people. Amen. You start to hate people. Then you say, I rather turn to God.
The word of God is teaching us something tonight. Hanzi naMwari hazvina kushata kana washaya vamwe vanhu vese vekutaura navo, kana wafunga kuti vanhu vese havasi right. Mwari chete ndiye adini ari right. Hanzi hazvina kushata to come to me to pray. Hazvina kumbonzi usaueba. But uzvanzi kana waakunamata. Amen. Iwe uchiziva kuti mukati mako une shungu. Hallelujah. You are angry about somebody. Pane munhu wawakavenga. Pane munhu wausingadi kuona. Pane munhu wausingadi kutaura naye. Pane munhu wauri kudzimira foni. Pane munhu wawakabloka. Amen. Zvanzi usati wanamata, tora foni yako, woita unblock the person wawakabloka. Hallelujah. Promises about forgiveness. Tikanga tichitadza kuita forgive one another, it's bitterness. Amen. And the word of God is teaching us that bitterness is its own prison. Mazvizwa? Is prison on its own. Uri kuzvipinza mutirongo, mujeri. Amen. You know kuti jeri rekupinzwa riri nani. Amen. Pane rekuzvidini? Rekuzvipinza ndozviri kutaura shoko raMwari. Kuti ukanamata iwewe uine zvaunazvo, it is as good as kuzvipinza mujeri and you are sentenced. I don't know to how many years. Hallelujah. Maybe life in jail. Inzwa mudikanika, inzwa hanzvadzi yangu, inzwa mukoma, inzwa muning'ina, inzwa tete, my brother, my sister. Amen. Fellow brethren in Christ. Hazvina basa kuti uri kuenda kuchechi kwako kuri kufamba, but you have bitterness in you. You don't want to talk to me. Zvanzi kana waakupinza chechi yako iyoyo, tanga waregerera shanganya. Zvanzi chechi yako inofamba. Hallelujah. Zvanzi iwewe ndinozviziva kuti unazvowo zvivi zvako, asi uri kuona zvevamwe zvikanzi kana wagona kuregerera vamwe zvako ndobva ndazvidiniwo, ndobva ndazviregererawo. Saka zvinotibatsirei kunamata kuna Mwari. Amen. Watinoziva kuti anoregerera, isu tisingadi kuregererwa naye, tichiziva hedu kuti we are the stumbling block to our salvation. It doesn't make any sense. So tonight Mwari vari kutaura about forgiving others. Hallelujah. Hallelujah. Ukapinda mujeri zvamakaita ndezvekuti uchida kunoona vanhu vari mujeri. Vazhinji vacho, most of them are victims who are chained to the walls. Vane vakatosungirirwa vari mujeri handiti, but extra on top of being in the prison vanenge vakasungirirwa mawalls ejeri. Mazvizwa here? Zvanzi ndo zvakafanana nemunhu anoti amunamati achienda kuna Mwari. Amen. Achiita semufarasi. Munoziva mufarisi, that guy akaenda kunonamata mutemberi with another guy who was also sinful. When he was praying, then he started saying, Mwari munozviziva kuti ina handina kufanana neuyu ari pasaidi pangu. Ini ndiri beta, ndinopa varombo. Varombo vapi vauri kupa? Iwewe uiri angry with someone. Maybe who is needful, ane need wacho ndiye wauri angry naye. Uri kunomanikidzira kupa vamwe, generally vane need, but uri kunomanikidzira kupa ivavo. Amen. Iwe usina kusunungurwa pamwoyo pako.
usina kusununguka pamwoyo pako kune vamwe vanhu. Zvanzi zvakafanana nekuzviisa mujeri iroro remhando yekuti kana ma-dangerous prisoners haangoiswe mumacells nje, vanobva vasungirirwa futi musimbi dziri imomo, because they are dangerous. I don't want to be such a dangerous prisoner. Yes, ndiri musungwa, ndinosungwa netambo dzezvinyangadzo dzatinoimba dziya idzi kuti nganganga. Amen. Asi the only person here to free us is Jesus. The person to free you from that kind of prison is Jesus. So ndiri kuti anger, bitterness, kuchengeta mafi, wakanditi gore riya, you did this to me gore riya. Do you still remember? Do you still remember? Someone is trying to reach out to you. You always remind them. Do you still remember what you did that year? Do you? If he or she says, yes, I still remember, but forgive, already before he says or she says, but forgive me, then you are reminded. So why are you coming to me? So, if we are praying, ndiri kuti tinoda kutsvaga zvinhu zvinoita unlock some of the things zviri kutinetsa, zvimwe zvinhu zvatiri kushaya muupenyu. Maki acho otherwise tinawo muhomwe dzedu. Hallelujah. We have the keys. That's what the word of God is saying here. We have the keys. Because when we go to pray, we are praying for something. It's either we are praying for peace in our lives. Hallelujah. But do we have peace with others? That's the question, what the Bible is saying. Do you have peace with your wife? Do you have peace with your husband? Do you have peace with your son or your daughter? Amen. Do you have that kind of peace? Hallelujah. So, Jesus is calling you tonight. Jesus is calling us tonight so that we become free Christians. Hatisi kuda ma-Christians akasungwa. There's a difference yekuva ma-Kristo, but kune ma-Kristo akasungwa. Tiri mafundisi akasungwa. Tiri ma-bishop akasungwa. Amen. Hallelujah. Toda kusunungurwa, handizve? Toda kusunungurwa. Varuda kusunungurwa, type amen. Type amen if you want to be free. Hallelujah. Some of us, we have chosen to go distances, to live in distant places, simply because we don't want to see other people. Pane vanhu vatisingadi kuona chete. Kutomuvha vanhu vachiappreciate, ndimi makaenda kunogara kumadherodhero. Haisi nyaya yekuti kumadherodhero. Amen. Because we don't want to interact with other people. Saka munotozviziva kuti vanatsuro vangazofambawo vachienda kumadherodhero vanenge vakusvika sei. It's rare, isn't it? Vanhu votoappreciate kuti ndimi zvenyu makaitirwa chinyasha. Motodaira kuti tiri munyasha wena. Asi mukati memwoyo yenyu muri kuzviziva kuti you have moved away simply because you don't want to see somebody. The word of God is trying to say, bridge the gap. Ngatite bridge the gap, the poor and the rich. Let us bridge the gap. Hallelujah. Zvanzi zvatinenge tinamatirawo zviya zvinonzwikwa. Nekuti kana vapfumiwo vanonamata, munozviziva. Vanhu vanofunga kuti varombo chete ndo vanodini? Vanonamata. Vapfumi vanotonamatawo. And mostly vapfumi chavanenge vachinamatira, even vachigara muma 7-roomed house. Chavanenge vachitonamatira, most of them is peace in that 7-roomed house. There is no peace. Amen. So the key to peace, otherwise what is not causing peace, is because you have no peace with your brother. You have no peace with your wife. You have no peace with your daughter. You have no peace with your neighbor. That's why 7-roomed isiri kugarika. Saka uchienda kumunamato. Saka uchienda kunoshandirwa. Amen. Ndakaona most of the people vakakwirira stereki vanoda chechi dziya dzinoshandira. Then you ask the question, what are they looking for here? Ivo vainazvo. Because they don't have peace. Mari vanadzo but ndedzeropa. Amen. Ndedzeropa.
Saka varida unoshandirwa kuti tidzingirewo mweya, mweya iri kutera, tiri kudhiraivha masheroki motikari dzasi, tinomboona dzungu kumberi kwedu. Vari kuda kuitwa free, but nyaya iripo haisiri iyoyo. Go back to the source. That is my message. Kana wakaromba, dzosera. Wotangisa pai? Patsva wokumbira Jehovah. Because if you have just little and you have peace of mind, that's a blessing. Not that you have everything that people say they have, but you don't have peace. Auskurara mbamacho museveni room. Because mune tukunu tukurimo. Amen. So zviri kunzi naMwari, if you are angry, what can make you angry is many things, like I've mentioned lots of things. Amen. Maybe you are angry with somebody, kana kuti akakupa zvinhu, kana nganga yakakuti ukadai unobudirira. Amen. The best is to take back. Hallelujah. So prisoner, don't be a prisoner. Yezvinhu zvaunorarama mazvidini mazviri. So we are called here to pray. Tatangira muchito kunamata kwacho. In fact, muchidimbu zviri kunzi munamato wako ngautangire muchito, kwete kungopfugama kuya kwatinoita kungoya pana Mwari kana kungoenda kuchechi. Hanzi ngazvitangire pai? Pachito. Forgive so that your Father in heaven will also forgive your sins. Then Paul anonyora kuvaColossians achiti, God has chosen you. Amen. Vamwe vanga vakutotya kuti zvino tiri papi. Where are we? Where do we belong if things are in that shape? Hallelujah. Paul writes, God has chosen you and made you his holy people. He loves you. So always do these things. Pane zvinhu zviri kunzi naMwari tiite. Amen. Chinhu chatiri zviri kunzi takachuzwa and made us holy. Ndandiri kuti vamwe vanga varotobvunza kuti zvino isusu takang'ura kudai uholy hwacho nekuchuzwa kwacho kuri papi. We are the Easter people. Amen. You know the purpose of Easter that we have recently celebrated. God died for you. God died for a liar like you, like me. A wretch like you, like me. Iye yane godo ne bitterness like you and me. God died for that. Amen. Then he rose from the dead as a sign to say, if you pray the way he has taught us in the first place, amen, then we have life. Amen. Then we are blessed. So that's the blessing that we already have, because nyasha dzacho dzakatorembera dziri around us. The grace of God is sufficient for you and me, is around us. Takaitirwa nyasha, takanzwirwa tsitsi. So he says you must do these things, only practical things. Number one, show mercy to others. Zvanziratidzaiwo tsitsi kune vamwe. Nzwiraiwo vamwe chinyi? Tsitsi. Zvikanzi kana muchiita izvozvo ndokunamata. If you feel for others, if you go into other people's shoes and feel how they feel, what they feel, ndokudi, ndokunamata. Do those things. Amen. Show mercy to others. Kubatsirawo. Vamwe mukaona tumalingi tuchipfuura nepamuri twekuti onai varombo kwese kwese sezvinembwa rwiyo rwuya munoignora. Asi tumalingi twezviro zvisina basa tukunovhurwa quickly. Lingi iri kutaura kuti handei tinobatsira varombo, tiri kukukokai, every little helps. Haivhurweba. Zvanzi mubva ipapo moenda kunonamata. Zvanzi kana muchida kunamata, tangai maita show mercy to others. Hallelujah. Be kind. Number 2, be kind. Kuwa kind munoziva zvazvinorevaka. Kuwa kind munonzwa vanhu vachitaura vanhu, that is very kind of you. Vati mambonzwaro? Kana kuti mati mambozvinzwa here? Kana usati wambozviitwawo, zvifunge. Amen.
That's very kind of you. Mufunge zvandazoita ndezvoti ndazofunga kandichipfuura nekwakati ndibva ndafunga kuti zviya makati maimbobvunza zvakati ndangofunga kuti ndibva ndangopfuura neko ndikubatsirei. Be kind. Amen. Zvikanzi wadaro watobhenga a powerful prayer. Watobhenga wanamata. Amen. Hazvina basa kuti munhu iyeye pamakambotaurirana pane zvakazomboitika pamberi apa pekuti makambotukana, but ukaremember ndazopfuura nepashopu iyi akamboti achada chinhu mushopu iyi, ipo pane zvakamboitika pakati apa. Zvanzi forgiveness. Amen. Muregerere zviya akazombonditadzira afterwards. Zvino unotonzwa mwana achiti mbuya vaya dai pasina kuti vakazondikanya ndatopfuura nepanapa ndavatorera chinhu ichi. Zvino handichaita, I can't waste my time. Unonzwa vanhu vakawanda vanhu vachitaura kudaro. Ndakanga ndichito I was able. Mufunge ndatopfuura nepapa I was able to help, but zvavakandiita. Zvanzi zvino hausi kunamata, mangwana uri kutoimuka uchienda kuchechi uchiti unonamata kuti Mwari mubatsiri wangu ndibatsirewo. Zvanzi naMwari pamwe pacho pamunozongonyaradzana muchite asi mhinduro yacho inononoka. Muchinyaradzana henyu inononoka. Hanzi ndine ndichimirira kuti mumbotanga maita vanhu kwawo. Ndo painozononoka. Asi kunyaradzana kwedu kune kuri kwokungoti vanhu vabvunza zvenyasa zvaitana nhasi. Aiwa, hamuzvizi here zvakanyorwa mhinduro yacho inodini? Inononoka. It's true, inononoka nekuti pane zvausati wadini waita. You have not yet forgiven somebody. Hausati waratidza kindness kuna someone. You have not yet shown mercy. Amen. Mercy hakusi kupa zvinhu zvausina ba. Mercy kutongotaura kuti mufunge ina handizvigone izvi kana kuti handina, but I know of people who can help. Imesi idzodzo kutodirecta kana kuforwarda kalingi kandataura kuti tinoignore kukaforwarda kune vanogona. Zvino pamwe pacho you keep it hanzi ndipa vamwe zvigovanakira. Forgiveness. Don't be a prisoner of bitterness. Zvimwe zvezvanzi be humble. Kungozvirereka. Amen. Because kana uchigona kuzvirereka wazvirereka pamberi paMwari. Ndokuregerera futi. Amen. Ukanga uchizvirereka, it's key to answers to your prayers. Ndiri kutokuvimbisa hanzvadzi yangu newe munin'ina kana mukoma. If you are able to be humble, hallelujah, then you have all the blessings that you need because your prayers are answered, are heard. Angangononoka, but haasi kunonoka kwaMwari handi kuramba. Vanenge vachiuya. Ndakambotaura ndikati pamwe pacho tinonamatira mota. Amen. But Mwari vachiziva hawo kuti mazuva ano uri pfambi uri tsotsi. Mazuva uri kuda mota. Vanoziva kuti mota yacho inenge ichiitiswa mabasa asina kudini akunaka, saka inomboti nonoke. Kusvika wamunhu chi kwaye until we are right with God, then some of our prayers are answered. Not that they are not answered. Things are there for us, but it's us who unlock. Tisinovhura madhoo. Zvafanana nemunhu ari padhoo ari kunoka to come in. Amen. Semuimbi anotaura kuti ndanzwa izwi richigogodza. Then the emphasis is zarura. Zarura musiwo kuti Ishe adini apinde. Hallelujah. So be humble, be gentle, be patient. Vamwe hatina patience ba. Amen. Hatina patience zvachose. Tinokurumidza kutsamwa. Hence creating prisons for ourselves. Tozvivharira imomo, tozvisungirira imomo. Kubuda kwacho konetsa. So it's your blessing tonight to hear this word of God. Then he says, get along with each other and forgive each other. Paul anyora futi. Anga ari kuzviona. Anga ari kuona church. Anga ari kuona mwoyo wako, mwoyo wangu. Kuti zvese izvi hazvimoba, asi ndiri kunamata. Forgiveness hamuna. Gentleness hamuna. Humbleness hamuna. Getting along with others hamuna.
Amen. So Paul writes kuchechi yakanga yaitoungana vanhu ichechi kai yevakorosi. Amen. Ichechi yaitoungana vanhu vachinamata vachitoti tenzi taungana muno mumba yenyu uya iwo zvotapinda tenzi mberi iwo tenzi woti ndiri kuzviona maungana. Amen. Asi bvisai hasha, bvisai shungu, bvisai godo, bvisai kusazvirereka. Zvose izvozvo tsudurudzai, ndinokunzwai. Hallelujah. Forgive that person because the Lord forgave you. So, don't keep wrongs. Amen. Yes, hazvisi kureva kuti hakutadzwe, hatitadzi kana kutadzirwa, but the instruction is don't keep them. Ndosaka kune mamwe mavhesi aya anoti zuva musapedza zuva rese. Amen. Rino acknowledge kuti zviriko tinotsamwa. Amen. Asi hanzi musavidze zuva. Amen. Nekuti pakuita izvozvo zvinobloka zvimwe zvinhu zvamunei muchinamatira, zvamunei muchida kusangana nazvo afterwards. You have blocked it. Amen. Amen. Waswera wakatsamwidzana nemukadzi asi uchada kubikirwa sadza ka? Hallelujah. Saka matukana kuseni after breakfast uchitora advantage yekuti wanga wabikirwa breakfast wadya. That's fine. Ko parichaswera neparichavira handi uchada futi sadza. Saka if you don't forgive, amen, if you don't get on well, how are things going to work? Hallelujah. Itai amen. Kamuramba makanyarara sei. Because this is key to our salvation, to our freedom from bondage. Kusungwa netambo dzezvinyangadzo. Let me finish with this writing again kuna vaEfeso chapter 4 verse 32. Zvanzi emphasis again, be kind and loving to each other and forgive each other just as God forgave you in Christ. Amen. Zvandataura zveya kuti ndo zvakaitika ka pamuchinjikwa. Easter after Easter ndakambotaura kuti ngatichiregai kungoita zvijairire year after year. Amen. Tiri kumhanya kuEaster, tiri kumhanya kusangano, tiri kupfeka uniform, tiri kupfeka mabhanire, tiri kupfeka makola kuti tindoparidza Jesu akafa akamuka. Iwo wacho uchingoramba wakafa usingamuke. Ameni. Zvanzi tanga wamuka iwewe mumakuhwa, mukunyepa, muhunyope muka. Ukanga wamuka zvikanzi ndinokunangisa nekuti ndakatokunangisa kare. Ndo zvakaitika pamuchinjikwa. Regaiti ndikublessei nesong iri panapa kutsigira zvanda ndiri kutaura. It's a song that is coming from my brother Ashanganya. Is not here with us, but it's a song that speaks quite a lot. Inonzi mwoyo. Pane rumwe rwiyo rwatakamhenge chiimba runoti mwoyo wangu ndiwo mhandu. Saka ngatinzwei muimbi uyo achitsinhira mazwi atanzwa tozonamata. Ndi Mwari vatiitire zvakanaka. B Masanga. Mwari, nipe moyo
Pray for that kind of heart. Bandinogara ndivayananise, bandinoshanda ndivayananise, yangu imba yangu izomira. Ndinoda moyo, ndinoda moyo, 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 ndipeiwo moyo, moyo baba. Ndinoda moyo mrefu, moyo baba. Ndinoda moyo, moyo wakareba. Ndinoda moyo wekuregerera. This is the kind of prayer, the prayer that should come first before we pray for other things that we need. This is the prayer that should come first. Thank you, my brother. Yes. Oh, yes. Those that singagone vazhinji. Moyo, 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 baba. Ndinoda moyo, ndinoda moyo, ndinoda moyo, ndinoda moyo, baba. Ndipeiwo moyo, moyo, baba. Yes, if you have not subscribed to this channel, please do so. You are blessed. You are blessed. Just like the channel. By doing so, you are hooking yourself to God's blessing. Hallelujah. Muchirewa. Andirewe baidi, andirewe ba. Zanzi wonyarara. Wosira Jesu ita basa. Iwewe mnamato wako unenge uri wekuti ko nai Mwari chiko chandakambowatadzira chamusingagone kundibatsira kuti ndiregerewo ndisazozviitawo. Namata munamato yoyo ndio munamato wakomanerana. Ndinoda moyo mrefu. Yes, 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 yes. Ndinoda moyo, moyo wakareba. Yes, yes. Ndinoda moyo, Gamba refure moyo. wekuregerera. Yes. Ndipeiwo moyo ishe. Moyo baba. Ndipeiwo moyo baba. Moyo baba. Baba anotaura nezvangu ndigonyarara. Baba anonyeya nezvangu ndigonyarara. Nyangwe vakatuka ndigonyarara. Nyangwe vakashora ndigonyarara. Moyo, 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 baba. Moyo baba. Ndinoda moyo, ndinoda moyo, baba. Ndinoda moyo, ndinoda moyo, ndinoda moyo. Yes, that's my prayer also. Hallelujah. I hope we share the same prayer. Zvanzi ndinodawo moyo wakanaka.
pandinonga ndichitukwa ndichivengwa ndigonyarara, kwete kunyarara kwekuita shungu dzemukati. There is a difference there. Tirege kuita shungu dzemukati yatinoti bitterness, because bitterness iri mukati. Hallelujah. Pane kunyarara kwekuti nditaure navo. But the message here ndeyekuti Mwari ndipei mwoyo wakanaka, kuitira kuti pandinenge ndichitukwa ndonyarara. Sezvinotaura shoko raMwari kuti vakakomborerwa vanotambudzwa zvikuru, zvikanzi imimi farai mufare zvikuru kana vanhu vachikuzvidzai vachikupomerai sezvakaipa, imi zvanzi imi muchiziva henyu kuti hamuna kuzviita. Zvinoreva kuti pamwe pacho tinopomerwa zvatinenge tichiita, asi soko rati muchiziva kuti hamuna kuzvidini kuzviita, zvikanzi farai mudini mufarisise nekuti mazita enyu anyorwa kupi? Kudenga. Saka tinodawo kunyorwa mazita edu mubhuku reupenyu. Mwari ngavatiitire zvakanaka manheru anhasi, mangwanani anhasi, kana kuti masikati anhasi. We just want to ask God to continue to grace us with more grace. Amen. So that we are blessed. Gatinamate. The God Tino Kunamatai, we pray before you now, thanking you for reminding us about some of those things that hinder us, Lord, from receiving some of the blessings that we need in our lives. Things that hinder our prayers from being answered. Lord, you have taught us that we should try and do some of the things that can unlock blessings in our lives. You have taught us to be humble, to be kind, and to be merciful. Lord, which is sometimes difficult for many of us because zvinenge zvichitiremera. Pambacho tine chifungidzira kuti how can we be merciful? Tinogonzwirawo vamwe vanhu tsitsi seiko isusu tichidawo kunzwirwa tsitsi? And yet matidzidzisa kuti imimi munenge muchiziva zvatinoshayiwawo. Naizvozvo kunyange tikanga tine zvishoma, nyangwe tikangova kind, kungotaura just a kind word, sezvakaita mbavha pamuchinjikwa, haina kumbotaura mazwi mazhinji, yakatotsiura shamwari yayo yainyomba Jesu, ikati shamwari, nesuwo isusu taiponda vanhu, taiuraya vanhu, ungabva wadaro kune uyu aibatsira vanhu. Izvozvo zvikatriga umambo husingaperi kumbavha, mukati nhasi chaiye ndichange ndiinewe mumba mababa vangu. Just by saying a kind word, kungotaura kind word, kwete mazwi anokuwadza vamwe kana kuti anowedzera kurwadza pane vamwe vanhu. Saka Mwari dai mukatibatsirawo panguva inoi, because we have a lot to ask for, but you have taught us how to pray. When we pray, we must first of all forgive others who have wronged us, so that our sins also may be forgiven. We thank you, Lord, for this blessing. Bless us all with all our needs and everything that we are praying for. Ndoda kukunamatai zvakare ndichikumbira kuti mutirapirewo vanorwara, vari kurwara iko zvino tirunamata. We have got a sister in our family who is in hospital. We are praying also in Jesus' name kuti Mwari mumushanyire, mugomubatawo, mugomusunungura kubva kuurwere hwakamutenderedza. Vanachiremba vari kumutarisa, vapewo ma-spiritual eyes ekudenga, anoona zviri kure, anoona zvakavanzika, kuti pavanenge vachipiwa medication, vese vari kurwara, pavari kutariswa nanachiremba vari kuvatarisa, pamwe pacho panoitika negligence, pamwe pacho madoctors anoshanda neexperience yavo yekungoti kwakambouya aive nehosha yakadai, tikamupa mapiritsi akati, ngatipei zvakare iyeyu the same nekuti ane similar issue. And yet panenge pachida imwe ongororo yakasiyana neyavakamboshandisa pekutanga. So we are praying for wisdom, Almighty God, kuti ivo vanachiremba pavanenge vachititarisira vanorwara ava, Mwari vatarise very well informed by the Holy Spirit, kuti vanorwara vese vagorapwa. Tinozviziva kuti muri Mwari who does not operate in a vacuum only, but you can say things from above
miraculously and people are healed, but you also come down. You also stretch your healing hand, as you said, kuti ndinotambanudza ndichisvika pane vanorwara, uyezve ndinoshanda kuburikidza nevanhu vandakaisa ipapo, kureva kuti something physical and natural is important as well. Ndosaka paya maizotora madhaka muchizora mumaziso, aive masymbols ekuratidza kuti zviro zvese zvakasikwa pasi pano zvinokwanisa kushanda kuva zvakanaka kune vanotenda. Those things can change people's lives nekuti zvakablesswa, zvakabva kudenga kuna Mwari. Saka tinokutendai nana chiremba nekuti wisdom yavainayo, knowledge yavainayo ndenyu, zvese ndezvenyu, as sometimes zvinova limited kana vaita vasina imimi pamberi, imimi muri kure. Madoctors asingakuzivei vanotoita basa ravo zvakanaka kuburikidza nesu tiri kuzivai tanamatirawo basa ravo kuti rifambe zvakanaka. Naizvozvo mazviita Mwari. Bless each one of us from this platform, kuti kana tobva pano tiende takakomborerwa, tiende taropafadzwa, tiende tichifara kuti zvedu zvaita, nekuti Jesu ataura zveupenyu hwedu. Semukadzi uya akamhanya akati, vadikani, ndasangana nemunhu ataura zveupenyu hwangu, mufunge I am free, I am free. Toda kutendai Mwari nekutisunungura manherano aya muzita raJesu tanamata. Amen. Yes, let me give my shanganya to give a rundown recap, then we call it a night or a day or whatever. Amen, amen. We want to thank God for his word that has come to us. Mwari wakatendeka nguva dzese. He is faithful. Matilda Mbembe, auntie, how are you? I wish I could come and join you guys. Yes, you are welcome. When you visit up here, you have to come, auntie. Come on a Friday, he's saying. Or a Thursday. Yes. Then you sing live. I know you're a good singer. Yes, God bless you. Sleepy music, musical drum. I believe in DK Makaza uyu. Makadini hama dzerwendo kwese kwamuri. Ndarasikirwawo nasisi wangu kwa Mutare hospital. Tino urombo nekunzwa masoko ekurasikirwa mufunge munyaradzwe natenzi. The Lord is close to the broken-hearted and those who are crushed in spirit. So Mwari vanokusimbisai nedambudziko rapinda mumba, tinoiswisai kuna Mwari. A big gay girl, Jason sends his greetings. Amen. Thank you, Jason, for being with us as well. Fungai shanganya, amen. Mkuru wambwa pabulawayo. Muri mukuru Mwari, amen. Zviro kwazvo, Mwari mukuru. Greetings to Emily Chikura, greetings to Rev na Mai nehama dzerwendo. Hallelujah. We thank God. Amen and amen. Mavis Juke, Kemakaza, chokwadi Mwari ndiye oga mukuru, chokwadi Mwari mukuru nguva dzose. Fari Vivian, happy birthday to those who had birthdays. We thank God. Amen. Fari Vivian, amen. We give God the glory. Hallelujah. Gonyandoro, makadi yenyu pachavi hapo. Awasvika murora wenyu. Oh, hanzi amwene. Hanzi ndira amwene. We thank God for your love. Makadi baba na mai na gogo shanganya. Aiwa tinotfara gogo nyandoro. Thank you very much. Amen, amen, amen. Kevin Gordon, amen. Susan Matongo, amen. Israel Murapa, ndinokutendai nemharidzo yakapfuma. Dai Mwari akandigonesa pakuregerera vamwe. Amen. Thank you very much. Mavis Juke, amen. Prince Nyakushowa, amen. Prince, how are you, mzukuru? Wakudzokera kuchikoro ka? You're going back to school now.
Spencer Moyana, amen and amen. Gloria Nyamangara, Shalom Saints, Antifari, amen. We thank God and those who have joined us behind the scenes. May the dear Lord bless you all, and thank you. Thank you, Miss Shanganya. We tineurombo chaizvo. We are with our thoughts and prayers are with the family who have lost their loved one, the Makaza family. We need to pray with you before we close. Maybe we can sing this song with you and the family. Then we pray with you. Otora marume anotora wakanaka awo anomuda vanhu vake iwo wachene vasinaba zvitema vanoenda kudenga kunogara naJesu. Aiwa vanhu vake ivo wachene vasinaba aiwa vanoendawo kudenga ija. Apo Jesu anouya kutora wakadzi anotora wakanaka auwa nomuda. Apo Jesu anouya kutora wacheche anotora wakanaka auwa nomuda. Iwo vanhu vake iwo wachene vasina basa iwo vanoenda aiwa kugara naJesu. Ngatiedzei badikani kufadza iye muponesi kuti tizotorwa ndiye kumusoro kudenga. Vana vake ime pasi pano uyai kwari vanomuda zviro kwazvo nerudo rukuru. Aiwa vanhu vake vachene vasina zvitema vanoenda aiwa kugara naJesu. Vanhu vake vachene
Vatene mambo vasina zvitema vanoenda mudenga kugara naJesu. Ngatiedzei midzi yose kufadza iye muponesi, utetezo torwa ndiye kudenga kumusoro. Ngatiedze misi yose kufadza muponesi, utetezo torwa ndiye kudenga kumusoro. Vanhu vake vatsvene vasina zvitema vanoenda kudenga kugara naJesu. Ndo munamato wedu Baba wekuti pakupera kwezvese tizowanikwawo tiri mugurupu reivavo vatsvene vanogamuchirwa nemi pakupera kweupenyu. Tine mhuri iri pano yarasikirwa yekwamakaza yatiri kunamatira kuti Mwari muvanyaradze, muvasimbise panguva iyi, asi zvakare muchivatondedza kuti pasi pano handuba hatizogare pano nekusingaperi. Tinouya kwamuri semazwi emuimbi anoti pamunouya Jesu munouya muchititora, uye pamunotitora vamwe tinovhunduka kuti patinotorerwa hama dzedu tinovhunduka tichiti pamwe vanga vachiri vadiki nakuti havana kunge varwara, asi shoko renyu nemazwi enyu ari kutitondedza kuti pamunouya nguva yenyu yakwana munotora kunyange vacheche. Izvozvo kutidzidzisa kuti chinongodiwa ndechekuti tiedze misi yese kukufadzai, kuti kana tasvikirwa nezuva irori nyangwe tiri vacheche touya kunemi. Vacheche zvavo vakatokomborerwa nekuti makagara mati regai vadiki vauye kwandiri, nekuti umambo hwavo umambo hwekudenga ndehwavo nechekare. Asi isusu tinonga takura, tinokura, tinosviba, tinosvibiswa nezvakawanda zvatati tichinzwa mushoko renyu. Asi shoko renyu kuuya kwaraita ranga richititondedza kuti tiedze misi yese. Fadzai kuti pakupera kweupenyu kwaita hama yedu yekwamakaza nhasi tizowana ichitorwa kuupenyu usingaperi. Ndinonamata Baba kuti mweya uyo abva kunesu utambirike mumaoko enyu, nekuti ndimi musiki, ndimi munotora vanhu venyu. Chinyaradzai vasara, kuti kuine mhuri yasiyiwa nherera, ndimi zvakare makataura kuti muri Mwari wenherera, Mwari weshirikadzi, Mwari wevarombo, Mwari wevese. Motitarisirawo mhuri iyoyo nekuchema nguva ino. Runyararo rwuve kunesu nekumhuri iyoyo nedzimwe mhuri dzese dzingadai dziri kutambirawo matambudziko. Muzita raBaba, remurumbwana nemweya anoera. Amen. Tinoti Mwari vakunyaradzei, vakusimbisei. Regai tichimbake kupedzisira tivhare. Ndiri kuda kuzivisa for the next, if not 3-4 weeks, I may not be around here. I will try kwandine ndiri ikoko kuti tione kuti can we log online and share. I will try. Maybe my resources may limit there, but tinenge tingori tese in spirit if I happen not to come online. But ndiri kungoti mutinamatirewo
As you know, I'm on sabbatical. I'm still traveling quite a lot. Nekuita basa raMwari zvaanenge achindituma kuti ndiite panguva iyo ndiri pasabbatical. So we thank God. Tinoda kukutendai mese matijoina manerano. Regai tingokupai muimbi anoti regai tidaidze bamunini watiperekedze zvakare kuti tungamirei tenzi pataakuenda. Tenzi mutitungamire. Guide us, great Jehovah, wherever we go. Then we receive the grace. Baba, nditungamire, Baba, ndisesedzei, murwendo wekuuya kudenga ikoko, ndinogara naIshe nguva dzose. Baba, nditungamire, Baba, ndisesedzei, murwendo wekuuya kudenga ikoko, ndinogara naIshe nguva dzose. Oh, inini ndinoda kuenda kudenga ikoko, ndinogara naIshe nguva dzose. Hallelujah, ndichimba nekupembera. Hallelujah, ngavakudzwe Ishe Jesu. Oh, inini ndinoda kuenda kudenga ikoko, ndinogara naIshe nguva dzose. Hallelujah, ndichimba nekupembera. Hallelujah, ngavakudzwe Ishe Jesu. The Lord be with you. May His love and grace shine on you all. Pakubuda nepakupinda. Nyika ine zvinorema Baba, nyika ine zvinorwadza Baba, murwendo wekuuya kudenga ikoko, ndinogara nyika ine zvinorema Baba, nyika ine zvinorwadza Baba, murwendo wekuuya kudenga ikoko, ndinogara naIshe nguva dzose. Oh, inini ndinoda kuenda kudenga ikoko, ndinogara naIshe nguva dzose. Ndichimba nekupembera. Hallelujah, ngavakudzwe Ishe Jesu. Oh, inini ndinoda kuenda kudenga
rekupembera Let us receive the grace. Nyasha dzatenzi wedu Jesu Kristo, rudo rwaMwari Baba nekuwadzana kwemweya anoera. Nyasha idzodzi dziende nesu, dzitichengete, dzitiite wanhu kwawo, kudzamarara tazopindawo muupenyu usingaperi. We say the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forevermore. Amen and amen. God bless you all for joining us, and we look forward to seeing you again next time. Tsimbai mutsunge, muve nezvivindi zvakanaka as you go. Kristo mukatenzi akutuma nenone munondo mumaoko endasangana nemiedzo shinga bera segamba utarise mando. Kristo mukatenzi akutuma nenone munondo mumaoko endasangana nemiedzo shinga bera segamba utarise mando. Iwa gamba utarise mando. Iwa gamba mira segamba utarise mando. Iwa gamba utarise mando. Iwa gamba mira segamba utarise mando. Kana mungosi chenjera ngwarira, usadzokere hakuna chishangu, wakandiwe dima unga wakunda, mira segamba utarise mando. Kana mungosi chenjera ngwarira, usadzokere hakuna chishangu, wakaniwe dima unga wakunda, mira segamba utarise mando. Iwa gamba utarise mando. Iwa gamba mira segamba utarise mando. Iwa gamba utarise mando. Iwa gamba mira segamba utarise mando. Asara tenzi dziwira nesimba, rinda udise urwe kumakumbo, paano kutuma enda kasika, mira segamba utarise mando. Asara tenzi dziwira nesimba, rinda udise urwe kumakumbo, paano kutuma enda kasika, mira segamba utarise mando. Iwa gamba utarise mando. Iwa gamba mira segamba utarise mando. Bye bye. Iwa gamba mira segamba utarise mando. Ziriko mandu zirugare. Ari pecho
Zoda kutariswa. anopa simba Be humble. nekunyaradza Be gentle. rudo rwake seka merciful. rwizimugwenga Zvese era izvozvo. segamba utarise mando enda usatye tenzi ari pedyo anopa simba nekukunyaradza rudo rwake seka rwizimugwenga era segamba utarise mando iwa gamba utarise mando iwa gamba era segamba utarise mando iwa gamba Aiwa, chenda ichinorara vanga vari pabreak ichidzokera ipasi. basa ratenzi Siyai malove nemalikes vasina kulaika. Like tone vasina kusubscribe channel subscribe. Kana tadzoka munotinzwa munotiona kuti tadzoka kunyangwe musina link. Zviri important kugara uri subscriber. Tinongoita on unotiona. Patinoposta zvitsva unozviona. Yes. Iwa gamba utarise mando iwa gamba mira se gamba utarise mando iwa gamba utarise mando iwa gamba mira se gamba utarise mando. Brothers and sisters, in short, this is what I am singing about. Ephesians chapter 6, verse 10 to 18. The armor of God. Finally be strong in the Lord and in his mighty power. Put on the armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Hallelujah. Yes, amen.